wangu kungoinvite kwakupati yembinga kwakangooma so last week I got invited to this fancy party yemwe mbinga so as and it free everything wangu, free drinks, free food, rice and chicken wangu. So yazanzi but kana wakuuya wise all white because this party is an all white party. Ndo munhu anenge akapfeka all white. Ndikati habo waiza t-shirt yangu ye white, ka jean kangu ke white, ka favorite low cut, ka danki kangu waiza ke white man anotsikira pa position waiza. Ndichisvika pa entrance waiza. Papa kaita kuzara tight security. Papa ni about mandimba about 3 waiza. Vaita kutarisa invitation card uchipinda waiza. So ndichitosvika pepe rimwe racho chibandima namutambidza invitation card ira chibadota tuone urikuita se munati hapo kata you are on the list. Mwachati mda mukuziya here dress code yepana hapasi kudiwa bhutsu dzeyellow dzepepo. Wona bhutsu andaenda ndakapfeka ndakarwadziwa sha apa madira andaita rice and chicken ndakashungurudzika. Ndicharisoone bhutsu yacho yakangononditira magic.